kaitwa iyoyo zvichaguma nekudii? Mayuti makangoti zii zvenyu vanangu, makangonyarara, makangoti kana mukanzi uyai kudhemu hamudi, uyai tiite chakati hatidi, uyai hamumboti hatidi, munomhanyira pasocial media saizvozvi kukomenda zvinenge zvataurwa navanhu ndozvamunokwanisa, asi kuve paground havakwanisi. Kulian TV atibatike zvechopu-chopu. Alright, ini ndiri gogo vanoguma kutaura kugamuchira zvinenge zvataurwa nevana. Handiti hongu ndakataura mazwa ayo ekutuka kuti they are very stupid, ngavandiregererewo. Ndanga ndiri my emotion, nanhasi ndichiri my emotion ekufungidzira kuti zvichazoguma nekudii, nyoka yemabhumu achaguma nekudii, attempt yese yakaitwa iyoyo zvichaguma nekudii? Mayuti makangoti zii zvenyu vanangu, makangonyarara, makangoti kana mukanzi uyai kudhemu hamudi, uyai tiite chakati hatidi, uyai hamumboti hatidi, munomhanyira pasocial media saizvozvi kukomenda zvinenge zvataurwa navanhu ndozvamunokwanisa, asi kuve paground havakwanisi. Asi hangu ndine urombo, vese vandakatuka mayuti mundiregerero, nekuti ndotori nevanawo mayuti iwawa. Mundiregerero, ndakange ndiri mumaemotion ekurwadziwa. Ndiri kutora nyoka yemabhunu paari right now. Munhu anokwanisa kugoverana nesu zvimashoko anotinyaradza, hongu tisati tapinda hedu mukenani macho, but unombovoneka kugara uchifara kuti vhiki inoya ndiri kuenda kumba, kana vhiki inoya ndichazodai. Zvino variko vanakomberedza ruwaka vari kutigovera, vanakomberedza mudzingwa vari kutigovera, makomberedzi akawanda ari kutigovera, asi tiri kurwadziwa. Seni ndiri kurwadziwa nenyoka yemabhunu, handiwani hope kuti hau musi wechipiri, musi wechitatu wacho unosvika nini tigowa kuti chichaitika. Unosvika nini, agoveri nini achingogara akavharirwa zvikananda zvichiita madira aJojina kudai. Zviri kuita madira aJojina, zviri kuita madira aJojina chaizvo zvikananda izvi. Saka ndikumbirire sori kuti gogo vati sori henyu mayuti mose veZimbabwe vari muno muSouth Africa, sori. Asi sori yangu toda kusangana kukoti kuRambedi, ndokwatoda kusangana, ndokwatoda kunosangana kukoti ikoko, takamirira tichinzwa gamba redu, qawe lamaqhawe, gamba redu richitaurwa zvokuita. Tiri kungonamata kuna Mwari navadzimu veZimbabwe kuti nai Mwari, nai Jehovha wehondo, Mwari wehondo, hamutinzwirewo tsitsi here pana nyoka yemabhunu nevese vakasungwa mu2030 vaya, kuti vangoregedzwa, vangoregerwa, vadzokere kumhuri dzavo. Zorwadza Kilendi, zorwadza. Asi ndaita audio iyi kuti nditi aiwa ndine urombo. Mayuti wese andakatuka kuti are very stupid. Mese munoziva kana kuti munhu ari maemotion anotaura zvimwe zvinhu zvaanozoregreta papaya. Hongu tiri mukurwa, tiri mustruggle rimwe chete, asi chandinokumbira mayuti, changamukai, changamukai. Isu tadongererana nemukova weguva, musatambe ne62 years kuti ugararama dzimwe here 10 years on top of 62 neupenyu ihwohwo koma kwahwakaita kuti unorara noswera nenzara. Matinoshanda mumapurazi munomu hakuna munhu anombodzoza kuti kuna gogo vanogara kupurazi rakati. Ungoyokandwa nemurungu, kana woenda kumba unokandwa kutreni, kana wasanokandwa kutreni kumba kwacho hakuendeki. Munoti dai tiri kumba, zera redu rine dai tisiri kumba here navazukuru, asi tisu taakuchengeta vazukuru vacho kuti vaende kuzvikoro. Zvovhugwa kamangwana kodiwa mari yezvikoro. Saka mayuthi regai ndise zvanza semunhu mukuru. Aiwa, ndaisa zvanza kwamuri mayuthi yese ari muno muSouth Africa kuti mundiregerere. Ndakataura ndiri maemotion, nanhasi ndiri kungorwadziwa ndiri maemotion, tese tiri kurwadziwa. Ngatituturukei neuwandu hwedu musi wechitatu, tichinomiririra gamba redu, nyoka yemabhunu. Mwari navadzimu veZimbabwe, mbuya nehanda, sekuru Kaguni, rekaita ngwena, vese varere kunyadzonya, inzwaiwo kuchema kwemwere dzenyu. Mwere dzachema, dzoda kusunungurwa nemi. Pindirai vari kumhepo. Jehovha musika vanhu. Aiwa zvibaba, tachema kwamuri, tinzwireiwo nyasha. Igove nini tichitambura kudai?
tinzwireiwo tsitsi vari kumhepo vose vari kutiona vari kutinzwa tinzwireiwo nyasha nzwireiwo pwerei nyoka yemabhunu nevese vakasungwa musi wa31 vasunungurwe blessing mulanga akaburitswa nebhero naiwo ngaaburitswe neiro bhero racho nanyoka yemabhunu ngaaburitswe nebhero asi hatitarisira kuti aburitswe nebhero totarisira kuti pashayikwe nyaya yaanopomhegwa ndoyatiri kukumbira kwamuri musika vanhu ndoyatiri kukumbira vari kunyika dzimwe vari mumapako vari mumaninga ndo zvatiri kuchema panguva ino kuti tinzweiwo nekuchema tinzweiwo tiri pwere nyaya yenyoka yemabhunu ngairaswe ngaipere aburitswa aita freeman atitaurire mashoko ekuti what's the way forward tarirai zvobuda yango vageza havasi kutsigira nyoka yemabhunu uye ati vari kuzodai zvese zviri kuitika nemaimosheni zviri kutaurwa nevanhu vari maimosheni seni ndakatuka vazukuru nevana vangu avo maimosheni saka ndinokumbira regerero ndatenda hangu